mbongoro yake yakawira mugomba musi weSabata akaisiya achindozoendeni samangwana. Ndiani? Hapana akampindura. Vakaramba vakanyarara. Zvikanzi okay, kana musingagoni kusiya mbongoro iri mugomba musi weSabata muchitosaridza kutyora Sabata muchiimutsa, ko mwanasikana waAbhurama anga akabatwa nemweya yechina kwamakore 37 anga asikafanira kusunungurwa. Chiko chinokosha mbongoro nemwana waAbhurama. Amen. Amen. Vajudha vakasumuka vakaenda vachinguruma chambata chete. Amen. Amen. Unozorwa pana John chapter 5 onzi vakanonga mabwe kuti vamutake nokuti akanga asingaputse Sabata bedzi, asi akatiwo Mwari ndibaba vake achizvienzanisa naMwari. Saka kuvaJudha ukati Mwari ndibaba wangu wazviita Mwari, vanoziva kuti zvinoreva. Kunoku ndokwatoti kwati Mwari ndibaba unoziva, saka baba Jehovha vari kudenga, mwana ari panyika. Ndekunoku hatizivi zvazvinoreva. VaJudha Jesu akati Mwari ndibaba wangu vanotoziva kuti ati ndiri Mwari. Ndozvazvinoreva izvozvo. Hey. Amen. Kuna akanzi mwana kuzomuti ndimwari unopinda bhizi nevaruma. Jesu ndimwari. Jesu ndimwari. Amen. Amen. Saka paiti baba vari kudenga aina mazokunani. VaJudha vanozviziva kuti Jesu akati ndiri mwana waMwari atoti ndiri Mwari. Yes. Saka ndo yavaida kumuurayira. Nokuti Mozisi anga akanyora kuti Mwari haazi chi? Haazi munhu. Haazi munhu. Haleluya. Amen. Asi akauya semunhu. Isaya anga akaudza kuti Jehovha achauya semunhu. Havana kutozvinzwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka Jesu akazoti mashoko anorahwa muSabata zuva rimwe nerimwe musinagoge. Sabata rega rega muchiravirwa mashoko evaprofita anotaura zvangu ini. Yes. Saka pakanzi naIsaya Jehovha achauya semunhu aireva ini. Yes. Asa muna kuzvinzwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Akuti tiratidze baba. Hamuna kuzwa nzi baba vachauya semunhu panyika pano. Kuinga makataurwa naIsaya kuti mhandara ichava nemimba ikozvara mwana mukomana mutumidze kuti Emmanuel. Emmanuel zvinorevei? Kuti Mwari anesu kupi panyika. Ya. Ya. Hazvinziko zvinhu zviya. Mashoko aya hanziko kaya. Ya. Pana akauya panapa akadetsera nekuti Unorohwa zve nanhasi hationani kuti Jesu ndimwari akauya panyika semunhu. Unorohwa iwe kuti Jesu mwana obhuya kuti Mwari wacho munhu here. Bva Mwari ndimweya, ko mwana wemweya chi? Mweya. Saka kune mweya mingani? Bva mumwe chete. Mweya wacho ndiani? Ndimwari. Saka mwana wemweya hero. Saka ndiani? Nekuti Gabriel akatoti chiri mukati mako ndechemweya. Chakatonzi chiri mukati memukadzi uyu ndechemweya. Yes. Asi kana chozvarwa ari mwana mukomana ndo pakaita confusion. Yes. Amen. Amen. Paul ati without controversy, great is the mystery of godliness. Yes. God was manifested in the flesh. God was manifested in the Flesh. In the flesh. What is the flesh? Is the Son. So who is the Son? Is God who manifested in the flesh. So Jesus is God who manifested in the flesh. So it doesn't change. Chikuru chakavanzika ichocho. Ya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka izvo zvakanetsa manje kuti hazvidzidzwe college manje. College haizvizivi. Zvinodzidzwa kubva kumweya mutsvene. Amen. Haleluya. Amen. Hanzi ina Paulo kuvaEfeso. Efeso chapter 2 verse 1. Yes. Wakakuraramisai imi. Kristu akakuraramisai imi. Makanga makafa nokudarika kwenyu nezvivi zvenyu. Izvo zvamaifamba mukati mazvo kare. Saka kwainzi naMwari kufa, kupinda muchivi. Saka paiti mukadya mutero muchafa. Amen. Amen. Akanga achiti mukaita zvivi muchafa. Yes. Saka kuteerera kwakaita Evha Satani ndokupinda kwakaita muchivi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndosaka Adhamu akanzi zvawateerera. Inyaya yekuteerera haisi nyaya yekudyaba.
Hey, haleluya. Amen. Atamana kuti zvawadya michero yauya nemukadzi wako akanzi zvawateerera. You've obeyed the voice of your wife. Saka pakateererwa nyoka ndokutadza kwakaita vanhu. Vanhu vanofanira kuteerera Mwari. Amen. Amen. Saka makanga makafa nezvei zvenyu zvamaifamba mukati mazvo kare. Netsika dzenyika ino. Muchifamba netsika dzenyika ino. Kuna kuti tsika dzenyika ino zvivi. Yes. Saka vanhu vari kufamba netsika dzenyika ine dzingava tsika dzechivanhu, dzingava tsika dzechirungu, dzingava tsika dzorudzi, vanhu ivavo vari kufamba muzvii. Mukana muine dzamunoti tsika dzepanyika pano zvii. Yeah. Hey. Amen. Amen. Saka kune imwe tsika yekurangarira vakafa. Yes. Tsika yepanyika yedu zvii. Nokushoko rokuti vakafa havacharangariri. Yes. Hazvina basa kuti mudzimu wekwenyu, hazvina basa kuti igamba renyika. Kana rafa haricharangarirwa, rikarangarirwa paitwa zvivi. Yes. Saka ona zvivi zviri kuitwa muZimbabwe. Every August vanenge vachiita zvivi. Kutara zuva rekutadzira Mwari. Kutara zuva rekutadzira Mwari. Rokurangarira vanhu vakafa vakanzi nemuridzi wavo akavasika kana vafa vacharangarirwa. Yes. Nokuti havachina mugove pazvose zvinoitwa pasi pedenga. Ezvi pakubudirira kweikonomi yeZimbabwe nehanda asina kana rihoti pazviri kana mugove hana. Saka kuchimisa apo kungoda kunamata zvifananidzo kuita zvivi. Yes. Hachina kana contribution. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Una nyika zvairi. Tsika dzenyika. Yes. Nenzira dzomuchinda wesimba redenga. Alright. Tsika dzepanyika idzi kufambwa nadzo idzi inzira dzemuchinda wesimba redenga. Yes. Saka muchinda wesimba redenga ndiani? Ndisatani. Saka tsika dzepanyika panapa idzi inzira dzasatani idzodzo. Saka shoko rakati Satani munyengeri wenyika yese. Yes. Vanhu vakanamata Satani vachiti kunamata vadzimu. Inzira dzemuchinda wesimba redenga dziri kuitwa panyika. Dzomweya unobata zvino muvana vekusateerera. Zvese zviri kuitwa panyika izvi zviri spiritual. Amen. Amen. Teerera, zvese zviri kuitwa panyika zviri spiritual. Zvine mweya wazvo uri kunza Pauro uri kubata iye zvine muvana vekusateerera. Yes. Kureva kuti vanhu vasingateereri Mwari vanobata nemweya iwoyo. Yes. Amen. Amen. Saka mapoliticians anobata nemweya iwoyo. Yeah. Hey. Hallelujah. Amen. Ndio mweya vari kushanda nawewo. Saka mweya wacho ndidiablos. Saka Jesu akati Satani akanga ari muurayi kubva pakutanga. Ndosaka kuti mapoliticians basa ravo kubudirira kwavo kwese kunobva pakuuraya. Yes. Kana vasati vauraya havawine. Nekureva nhema. Nekureva nhema. Vakataurira vanhu chokwadi havawine. Yes. Asi vakanyepa. Amen. Amen. Itsika dzemuchinda. Amen. Amen. Itsika dzaSatani. Ndosaka muchiona kuti havagoni kutaura chokwadi. Vanonyepa. Zvese zvavanotaura hakuna kana one chechokwadi. Vanonyepa. Chaanongogona kutaura izita rake chete. Ndore chokwadi. Zvimwe zvese hakuna kana one chechokwadi chavanotaura. Hapana. Yeah. Kureva kuti vana vanhu Diablos. vari under the influence of the devil. Yes. Who was a liar and a killer, a murderer from the beginning. Hallelujah. Amen. Saka wakatarisa nhoroondo dzavanhu vese vakatora zvigaro zvekutonga muAfrica muno. Nhoroondo dzavo dzitsvagei muhistory. Nekuti kune imwe history isina yechokwadi. Yeah. Inonyorwa futi yenhema nayo vanhu ivavo. Asi kune imwe yechokwadi inenge yakanyorwa yavasingade kuti ibude. Mukadzitsvaga nhoroondo dzavo ndedzekuuraya kusvika paakasvika. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ichokwadi ndio nhoroondo dzavo. Verenga nhoroondo yaMugabe kuti vazoita president. Kuti zvakafamba sei. Vakapidigurwa vana. Nokuti vanga vasingafanirwi kuita president. Yes. Vana vaifanirwa kuita. But vakaona kuti vana kana vari pava ndiite president.
kwakutanga kupindikura muhondo macho imomo vachiti kurwisa vavengi akakachirova vamwe vako. Yeah. Amen. Amen. Vachiti kurwa nevavengi tinoda kuti iko kairova vako. Ona kuti chitepo sikeremu murume uyu handipinde pachigara kana aripo vakurova. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndozvavanoita ndotsika dzenyika ine idzodzo. Yeah. Ndosaka varungu vakatanga nepolitics vakati is a dead game. Yes. Vakadzime experience vakatoona kuti haichina. Because you kill your own brother. Nekuda kwepolitics. Endai kumusha kwamuri wako. Muone vanhu vari kupondana ikoko. Mabrothers. But mwangozi bedzi ndiwe ZANU ndiwe MDC. Izvozvo chete. Unautofa. Hallelujah. Amen. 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 Tsika dzemweya werimo wenyika ine. Yeah. Dziri kufamba nevanhu. Hallelujah. Amen. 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 Ndakanzwa vamwe nezuro. Unoshaya kuzoti zvinhu izvi last time paTV ndakaona pachiburitswa vakadzi vakanga vasona mamaski mirwi kudai zvikatonzi Mashona and East taipa 5,000 hanzi Masvingo taipa ngani Harare tapa ngani mamaski akanzi ZANU-PF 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 kuda kuti anopfekwa iwayo. Amen. Amen. Ukatoa wakapfeka maski yakanzi ZANU-PF mutauni wakatovhara covid. Asi nezuro pane mumwe muchinda akaoneka wakapfeka maski yakanzi MDC. Aha. Chakamubvundukira. Yeah. Batwa nemapurisa kudhandwa. Kusvikira vamwe vanhu vaitenga uya yacho kuti muri kurera munhu chi. Amen. Amen. Kusvikira yabvondoka. Vakazosungwa 21. Hey. Amen. Amen. Nemaski yakanzi MDC. Asi yakanzi ZANU haisungirwe munhu. Notobva kuMbare kunetsoka kusvika kuna 5 Avenue. Akapfeka maski yakanzi ZANU-PF hapana mupurisa anokubvunza. Uyu akangopfeka yakanzi MDC akabva abatwa choppers kwakutotanga kurohwa ipapo. Kusvikira vanhu vaitenga. Vakazonobhadhariswa $500 per central. Amen. Amen. Kwete kunzi wanga wakapfeka maski MDC. Nyaya yakazonochinjwa zvikanzi matuka mapurisa. Saka find. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Koimwe vanhu vemingi ndopazvo zvenyika ka hazvina musoro. Koimwe vanhu vacho veMDC munopfekerei mamaski akanzi MDC. Kusapota MDC kunoonekwa pamaski here kana kuti paT-shirt. Naye kusapota bato kunoonekwa pahembe. Handikoni kupfeka hembe yakanzi ZANU-PF ndiri wendonga. Ndichiziva kuti vandava kuvhota ndovhotera ndonga asi ndakapfeka T-shirt yakanzi EDP. Kusapota hakusi pahembe kuri mumwoyo. Yeah. Zvino mukatorera munhu maski magona henyu asi hapana zvamanya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ivo muri kurega vakapfeka maski akanzi ZANU-PF aya havasi vezani vaya. Vane zvavakawandira paelection hamuzivi zvavanoita. Akapfeka maski yakanzi ZANU nekuti penzura kana yanyora yanyoreka kuti ZANU. Inongonyora X chete kuti ukanda bebi. Yeah. And haizoripota kuti panyorwa nanga akapfeka maski. Haleluya. Amen. Saka musazvinowesere zvinhu zina basa. Famba uri plain wakapfeka chebhureki changu ichi. Yeah. Aichava chibvunze ichi. Amen. Amen. So vanotosangana netopfuudzana kudai kuti akapfeka yebhureki. Haleluya. Amen. Havatozivi kuti munhu watopesana naye muchinja mukuru kwazvo. Zvozoonekwa musoro kunovhota kuti ndovhoterani. Yeah. Saka nyaya yekuchinja iri pai. Imwoyo. Inyaya yekuti ZANU iri pai futi. Imwoyo. Iri mumwoyo. Saka kupfeka hembe kuya kuda ngotsvaka kudya kunoita mamwe matsotsi. Saka musaroverwe mahara musatorwe mari mahara. Pfekai zvimamaski zvinotengeswa izvi. Yes. Munozvirovesa. Amen. Amen. Munozvirovesa munotorwa mari nhando mukashaya mari yeupfumba. Pfekai mamaski aya mazhinji aya. Munofamba naye waya mubvunzwe. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kuda kushamisira kuti kudi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kuda kupondwa usina kutenda shoko. Wopondwa kwako usina kutenda. Haleluya.
Amen. Amen. Mungu katika mapolisa zanu tukatuma maski tu burudu hawasapote ndizi we. Imi. Awaziye. Yeah. Alright. Verse ya 3. Ndangoti ndikubatsire ipapo muri gongoro rwamahara. Verse number 3. Vataifamba tose pakati pavo kare. Ava vana vekusateerera vari kubata nemweya unobata zvinomavarya. Kare tisataponeswa taimbofambawo pakati pavo mukuchiva kwenyama yedu, tichiita kuchiva kwenyama yedu, tichiita kuda kwenyama nekufunga kwedu zvasinoenda mwari zvataita zve. Amen. Amen. Saka zvirikuitwa nevanhu zvese vaita zvavadzima vaita zvei vaita zvei zvemagamba hazvinoenda mwari zviya. Kuchiva kwenyama hazvina chekuita namwari izvozvo. Yes. Kuseta madays ekuti Augustic Heroes Day hazvinaina mwari zviya. Yeah. Kuchiva kwenyama. Haleluya. Taitombovamowo kare kureva kuti kana waponeswa haufaniri kuramba uri muzvinhu izvozvo. Amen. Hey. Saka zvaona kuti vatenda haufaniri kupinda muzvinhu zviya. Yes. Vaivemo kare vasati vaponeswa. Wakaponeswa wawanikwa futi uchijamba hoi. Wototi wakuenda kuchechi wapudza kuti ahoi musi weSatani. Ichi chipiwo. Hallelujah. Amen. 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 Wapedza kutipemberesa piafu pasina niki woti musi weSunday. Amen. Iwe kuti pasina ningi kuti uraya muvige. Amen. Amen. Ndozvokona kuti zviri kudaka yere pasi kuti uraya isinogara chiwani. Yeah. Munhu abva kuchechi ndiye akunoita izvozvo. Apedza kuita izvozvo oenda kuchechi mochi ndiri mutendi ndiri mukristu ndiri mai verowadzano. Hallelujah. Amen. Yes. Vataifamba tose pakati pavo taimbofambawo pakati pavo kare kuma1980 taimboita zvepolitics kazi mukuchiva kwenyama yedu, tichiita kuchiva kwenyama, tichiita kuda kwenyama nekokufunga kwedu napakuzvarwa kwedu, pamaberekerwo chaiwo atakaberekwa isu navamwe vese vari munyika muno taiva vana vekutsamwirwa. Takatsamwirwa naMwari tisingatodiwe naMwari. Zvinoberekwa kwatakatoona kuda kwechivi chakaitwa naAdamu. Takaberekwa nemubereko yechivi saka taiva vana vekutsamwirwa. Amen. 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 Yes. Zvino Mwari une nyasha zhinji. Mwari akazoita nyasha zhinji nokuda kwerudo rwake rukuru rwakatida naro. Yes. Kunyange takanga takafa mukudarika kwedu wakatiraramisa pamwe chete naKristu makaponeswa nenyasha. Ndo zvakazaitika. Amen. Amen. Saka wanzwa MP anoti ndoona mata anonyepa apa kunokambena kuzumba ovhoterwa mavhotererwa iwaya ekuti panorohwa munhu kuti pazovhotwa pakuvhota kwacho pabitsi wamavhota acho oya muparamende ondoona mata. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Amen. Haleluya. Amen. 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 Ndozva takaitawo kare asi takazobuda mazita takazoponeswa nenyasha saka tichawanikwa kuzvinhu izvozvo. Amen. Amen. Baba wedu Abhurahamu akanzi ibva kunyika yako ubve kuhama dzako ubve kuimba yababa vako uye uende kunyika ndichakuratidza. Saka newakuda kuenda kunyika iyi unotosiya unotanga wasiya zvemadzinza zvemitupo yekuti ndiri muenda mberi ndiri museyamwa ndiri gushungo ndiri mutenhesanwa ndiri madyira panze zvinosara. Hauende uku kwauri kuda kuendawo kana usina kusiya izvi nokuti Abhurahamu akanzi siya. Haleluya. Amen. Kuda kuti Kenani akwendwa nevanhu vane madzinza avo. Aiwa. Vanamata Mwari uchinzi mutenhesanwewo toti masvika pamusangano papasika mumbotanga maomberana gushungo mauruka makadiko musiyango mozotanga kuti Jehovha hataimi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Unototanga mabva kuzvinhu zviyazvo completely
mouya kuna Kristu moberekwa patsva kuti mbereko yanga yakakubereka kweyeshumba yeye haisiri yemakuramana yakuno taura kuti kana munhu amuna Kristu achisi kwachi chitsva zvinhu zvakare zvadi zvapfuura zvese zvokunzi chambwera ezvazodai takutoitirwa inini ini ndonzi Kristu ndozita rangu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Vhura bhaibheri rako rese uyaundudza kuti Abrahamu ainzi Abrahamani, Paul ainzi Paulani, Peter ainzi Petani, James ainzi Jamesani. Haleluya. Amen. Ndakutaura vanhu vakanamata Mwari vakapupurwa nekutenda. Abheri ainzi Abherani, John ainzi Jonani, ko Tabita ainzi Tabitani. Anga ari musikana ere painzi Tabita? Anga ari musikana ane 50 years? Amen. Amen. Loisi anzi mbuya wako wa Loisi. Kudaidzwa nezita mbuya. Imukadaidza mbuya nezita unofanira asina dignity kuti azviiti. Iwe. Haleluya. Amen. Mushoko raMwari hamuna munhu aidaidzwa nesenemu. Ndakanzwa mashandi Maria Magdalene akati ayewa kuti Mary Magdalene zvaireva kuti anga aberekwa muguta rainzi Gadalini. Mary of Magdalene aitaidzwa nenzvimbo yanga abva nekuti kwaive naMary mai vaJesu. Saka paida kuzodifferentiate kuti ndimary ipo hamuti wane zvake. Haleluya. Amen. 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 Judas Iscariot. naJudas mwanakomana waAlphaeus. Saka yainzi Iscariot ende kazvipinzwa Judas Iscariot ndiye ega pavadzidzi vaJesu aienesenemu. Amen. Ndiye one disciple yaJesu waienesenemu. Ndiye ari kuna Jesu ndowa Diablos. Iwe wemasenemu iwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mumwe mukadzi nemurume vakaroorana. Amen. Amen. Vakangonzi Anania naSafira. Married a couple. Anania naSafira mukadzi wake. Priscilla naAquila. Hapana kumbonzi mining. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndakamboti Mwari vatibatsira nobva ndatombodzisa chechi kudai. Ndine imwe hama yangu yandowira nayo stereki iri panapai. Hama iyi ndinoida nokuti yakasimba pabasa raMwari. Saka ndakati tichitodzidza shoko raMwari nobva ndatosumudza hama iyi. Hama iyi pakuberekwa yainzi Solomoni Samuka kana kuti Zakariya. Ndobva ndatomudza ndikati iwa unzi Zakariya bai. Unonzi Solomoni. Ane mudzimai nevana 2. Mudzimai wake kwese kumashure uko ainzi mai Zakariya, mai Zakariya, mai Zakariya, mai Zakariya. Ndikati okay, munonzi mai Zakariya? Zvikati ndikati vaZakariya vacho munovaziva here? Zvikanzi aiwa. Ndikati ko murume uye anonzi ani? Zvikanzi anzi Solomoni. Ndikati vaZakariya vacho makambovaona here? Zvikanzi handina. Saka vari kupi? Zvikanzi tangonzwa kunzi vakafa. Ndikati okay, saka imi muri kunzi mai Zakariya, vaZakariya vacho vakafa. Saka muri kureva kuti muri mukadzi weuyo akafa. Saka your spiritual wife yemweya uyu unonzi Zakariya, hamusi mukadzi weuyu baba. Amen. Amen. Tobva watofunga kuti ndikati aya musasheka, ndozvazvitori. Wangu mukadzi ndakamuti imi kana mukanzi mai Chambwera, inini waChambwera handivazivi. Inonzi Crispin. Baba wangu wainzi Maruva kana kuti Jonathan. Saka muri kunzi mai Chambwera. Chambwera wacho ndoupi? Ini Chambwera wacho handimuzivi. Handambomuona. Rinongozinzwa wakanzwa kuti nzou dzakambopera neMariva. Kunzi kune munhu ainzi Chambwera, kune munhu ainzi. Saka ima mukadzi wemweya iwoyo. Saka muri mukadzi wedhimoni kai. Amen. Amen. Saka muda kuti ndikati vakambonamata vakaita sei? Priscilla naAquila anga asiri mukadzi wemurume. Makambomuzwa achinzi mai Aquila. Anga asina Priscilla. Anga asina vana. Kuti hakusi kukudza here kuti Priscilla. Kuti Aquila hakusi kukudza.
kuti Ananiasi akusukudza. Amen. Amen. Saka mukati Kristu namuna kundikudza. Imukanzitsitsi amuna kukudzwa. Tisikatoziva tikati ndosaka chinzi vanhu vanokura mukutenda. Yes. Haleluya. Amen. Takazvisiya takamboberekwa mazviri tiri vana vekutsamwirwa. Ndakazonakidzwa neimwe hama yangu inosenza paCentral. Akazouya tadzisa shoko iro zvikanzi mubvangerika. Inini Mwari vandibatsira panyaya yemasenemu nemitupo. Yeah. Regai ndikuudzei senemu yangu yandinayo. Amen. Amen. Ane senemu yekuti marangwanda. Ndikati yakauya sei? Ainzi marangwanda ndiani? Zvikanzi aiwa regai ndikutaurire nhoroondo iyi. Vana baba vedu isusu vaigara kwavaigara nana baba wavo vana sekuru vedu. Saka pavaigara kunzvimbo iyoyo vaive nemumwe munhu wavaigara naye anga ari mutorwa. Vai vanhu vaingouya vachigamuchirwa nana sekuru vedu ogara navo vai. Saka taive naye mufemiri munhu akadaro. Saka pavakatama kubva kwavakabva vachienda kwachirokako, vakatama nemurume iyeye nokuti ndo vaigara naye, anga atokurira musha imomo. Saka vasvika uku murume uya akazongoshayikwa pamba, kutsvagwa kudii ndobva ashayikwa. Leta akazowanikwa kuti anga mabhonzo ega ega. Ndobva vazoona kuti munhu uyawo ndiye akafira panapo. Vatoona nenhumbi dzake dzaifamba nadzo zvekuvhimisa nei demo rake riripo. Kanzi ndiye uyu. Kwakutora mabhonzo atsika dzevanhu ka zoenda kunoviga mabhonzo evanhu. Yeah. Ndobva vatora mabhonzo aya ndobva vaenda kunodii kunoviga vemusha vakauya kunhamo yekuigwa kumabhonzo aya. Ndo vakangotanga kutaura iri nyaya yekuti vaviga marangwanda. Vakaviga marangwanda, anga marangwanda chaiwo. Vakaviga marangwanda. Ndobva vatonzi vana marangwanda. Ndivana marangwanda. Vakaviga marangwanda. Ndobva yatochi senemu kwakutonzi Cyrus marangwanda, kutonyora chitupa Cyrus marangwanda. Amen. Amen. Inozvi ndakakubvunza senemu yawe inayo kuti ndipo nhoroondo. Inogona kuyanga iri nickname yasekuru wako yanga wapuwa kundari pamwe wainyenga wakadze vanhu sere ndobva vanzi chikwaturi. Yeah. Vaitoti isiyo kwachikwaturi. Chikwatura. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Taifamba mukati mazvokare zvinizvi, asi takazoponeswa nenyasha. Ndosaka Mwari akuti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu, kuda kuti vasatumidzwa nemazita emadzimba, takutumidzwa nezita rani? Ramwari. Zvino zita raMwari rakataurwa kuti ndiani? NdiKristu. Saka tinonzwova isusu vaKristu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo zvandaikuudzai kuti vaKristu havafanani nevanhu vari panyika panapa, kana one area hapana paunofanana. Amen. Ukaona uri muKristu ane zita ane senemu yekunzi mahumbakwe, aiwa usati watendewa. Amen. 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 Saka uchiri kurarama nemweya uya wekamahumbakwe, chiri kunzi mahumbakwe mweya. Yes. Hey. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Sorry zvako wangonzwawo paudzwa mwana wamambo nai. Yes. Muranda wodi zvako woteerera. Yes. Verse 6. Yeah. Akatimutsa pamwe chete naKristu, akatigarisa kudenga pamwe chete naye muna Kristu Jesu. Inzwa zvatiri. Handikuva ndikuparidza panapa. Apa ndakagariswa kudenga pamwe chete naKristu. Indiri kuparidza pano. Ndiri kudenga at the same time. Yeah. Ndo zvakaita Mwari wedu kuti anga ari panyika at the same time ari kudenga. Ndo zvatiri. Yes. Saka Jona anoti sezvaakaita iye ndo zvatakaitawo panyika ine. Yes. Saka mutiziye ba. Amen. Munotoona muchoda nemasenya mova takafanana, anga akapfeka bhachi rebhureki ati vamwe hatizivamwo, takasiyana asingaite. Amen. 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 Akatigarisa kudenga pamwe chete naKristu. Verse 7. Yes. Kuti nenguva dzinouya. Teerera. Takagariswa kudenga. Why takagariswa kudenga? Ndo zvatakanga tiri nyika isati yavambwa. Yes. Saka takangodzoserwa kwatanga tiri nyika isati yadi yasikwa. Amen. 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 Haleluya. Amen. Saka Mwari wedu zvaari omnipresent, nesuwo tiri omnipresent. Ndo kudenga tiriko panyika tiri pano. Ndo kufanana kwatakaita nanikoko naMwari.
nokuti Pauro anoti takaropafadzwa kudenga muna Kristu nyika isati yadi yavambwa. saka blessing haticha genhasi we are already blessed takablesswa kudenga muna Kristu saka iye ndotagariswa futi kudenga munani saka takadzorerwa kwatanga tiri. Amen. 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 Hallelujah. Yes. Kana wakutoda kutonzarwa wototijoinawo Yes. nokuti tisu vanhu vacho. Amen. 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 Ukasajoina isusu hapana. Hallelujah. Amen. Kama shoko yangu taonana po kuti isu saka ukasajoina iyo timu lokwana po riye hapana. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Kuti nenguva dzinouya takagariswa kudenga muna Kristu kuti nenguva dzinouya aratidze pfuma yenyasha dzake paunyoro hwake kwatiri muna Kristu Jesu. muna Kristu Jesu. Saka nausiri mari hatisi kuzoranzwa kwauri nyasha idzi Amen. panguva dzinouya azviite. Amen. Amen. Kana usiri muna Kristu kuya kuti hausi kuzoponeswa panguva dzinouya Amen. achangoponesa vari mari chete haatore zviri kunze. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nekuti kunze ndokune mganei Nevaroi. nevaroi. Yes. Verse 8. Verse 8. Nokuti makaponeswa nenyasha makaponeswa nenyasha nekutenda izvo zvisingabvi nyasha kwamuri nekutenda hazvibve kwamuri asi chipo chaMwari chipo chamwari hazvibve pamabasa hazvibve pamabasa evanhu kuti kurege kuva nomunhu unozvikudza. zvakaitirwa kuti kuve kuone munhu anozvikudza ndakaponeswa because ndakandatamba iyi saka Mwari anatoziva kuti haana choice anofanira kutongondiponesa nendakanga ndaita ndakanga ndabvisa mari zvokuti Mwari aisambondisiya azvibve kumabasa Tsanya 30 days. ndakatsanya 30 days kuti Mwari azondiponesa. Aiwa. Chipo chongopiwa nechipo manje chinozonzi chipo number 1 kana iwe wachipuwa usina kuchiseenzera Yes. uye kana wachipuwa wachigamuchira ndokuzochinzi chipo Yes. ukachishandira hachisi chipo. Yes. Saka salvation ukaiseenzera kuitsanyira haisi chipo Aiziyo. haiziyo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Nokuti tiri basa rake, isu tiri basa rake takasikwa kuti muna Kristu Jesu. ona basa raakuduzira icreation takasikwa kuti muna Kristu Jesu tiite mabasa akanaka. tiite mabasa akanaka. Izwa isusu mabasa akanaka kwatiri haasi ekuroedzerwa ekuda kutokuyiwa kuchenwa takatosikirwa izvozvo. Yes. Amen. Amen. Saka kuti kana takasikirwa tiite mabasa akanaka ndiyo nature yedu yekuita zvakanaka. It's our nature. Ndiyo nature yedu iyi. Nature yevana vaSatani ndeyekuita zvakaipa ende havana option yekuti angagona kumboita zvakanaka mumwe musazviite. Because nature yakaitenge kudaro nemiwo futi handina option yekuti ndimboita zvakaipa mumwe musi. Nature yangu haitende kudaro. Hallelujah. Amen. Yes. All right. Verse 10. Yeah. Nokuti